Then ndikutsvaga basa daro ndakaenda this other parlor mu-U-side. I didn't know with these people they are not doing massages asiri like professional. Ndichisvika ikoko I was taught like the first day you are taught like massages ekuti murume anomisa. Imichimutauro yomashanda ndachini zvinoshanda sei chini nyama kapera. Chini wawashika. Achipachibvisa iti mwezo chona. Chenjera usiya wajusungirira. Zvongofamba zviri 2 hazo but ini ndakangotenga chiri 1 because ndaida kuchita kushita aswatora chikwa zvofamba zviri 2 Jesu Kristu achirobva muchinjikwa because ndogona kudaiso ndogona kusungirira pamutsipa futi Sparks chipaba chono wachinesa maitambo kuita bonde rimwe level ana kusungirira that's too much una boyfriend not at the moment urudere boyfriend muda ndipa atobve panapo una ndawe ndawe is there anokugonera ndikwaniso togonoiti pelvic massage kuna rumwe anoyo achiti ndakaita mafuse kana ndakamboti akastroke here haisi kumira anditi I can do you full body with this part and it's more like ndikukuita nekubatanzira inonzi inoiti hand job but there's this way I'm doing it but aubati ndikubata tombobatwa magaro ewaya mpa uya panapa natso kuramba uri mukati momo tiziro andoita buda imo but Sparks boy uri murume unobatwa magaro no it's not like ndingokubata kangodaisoka you're on top you're doing it nada kuti mpa like ndikukutsimbirira ndakakubata samchukugutera kumana maskana saka the only way I can see or meet men is through my professions. Hey, and you don't go fired up. Ndenda togariswa vanhu ndenda nengura. What do you expect? What do you expect? What if I use toys? You move around with the toys. Sometimes. Yeah, I'm gonna eat that sure. But if I put one piece of a meal, so ndakuona wakamisa and I'm seeing it's huge and tripabasa, and then maybe I might, I may get wet. Anongena ndozvipedzera ndego to. Pana ndakunzwa pana zvakatara kuti pana vamwe varume andika. Varume vazvaona vanoda kuti vaitenga waitwa weti kuita kuti kuikrenga kuti imiri ikanenge yatomira kudhara kana kuti Oyo. Right, Mure Zimbabwe, welcome back again by another episode Uncensored, and then us, that is people's journalist Zigo. Was an answer about the Uncensored, Nasa about the Uncensored, and then as the two my guests and now, and the topic I did I am that no, and the debate is Zigo. So mchango tuchipa ma introduction then move mangodza vanhu kuti munoita nezvechi ma pages yenyu so that vanongogona kufollow ayo panenge vanakiro sa anonotanga namdara. Okay. Thank you. Ndinonzi Lance Chikodo. I'm a videographer and a film producer. I also have a project yangu yandinoita inonzi Urban Issue magazine. Playboy magazine ke muZimbabwe mukakaona motoona kuti panenge chi Playboy mukati. So I'm more of like behind the scenes of that magazine. All right. Okay, so I'm Nicole Orumbi Matongo from Mutare. I'm a video vixen, lingerie model, and a fashion model as well. I think I'll talk more in the show, yeah. So, Zigo, tsema topics that we discuss upon. I know zvakawandisa zvinochitika muma industry aya. Vanhu vazhinji havana basa noda kuzvinzwa kana kuzvitsvaga. So isusu takatumiwa kuti yatsonzwisise zvizvi kuitika kumashutsu, zvizvi kuitika kune kuchigadzirwa zvinhu izvi. Because a lot is going on. Ndaona magazine, makanitumira magazine rawo Zigo.
ende magazini racho if you check pekutanga bana stuff anonzani azani ndo I follow this one on Twitter. All right. Anenge achi So mamagazini awo mazhinji vanenge vaine ewe oja and then this one I don't follow him. So right, chimotudze kuti zvi zvinochitika utaka nacho namapictures ako paInstagram pako pakanzi Niki nacho na mapictures anenge aripo half naked. So kwandiri hangu it's all about advertising. Though ndakanyowandira pakuadvertisa malingeries. Kana chiti lingerie wangwana wazvinzwisise lingerie twara like zvinhu zvinopfekwa navanhu vada kurekisira varume vavo zviri sexy zvangovhurika. Sometimes maswimwear maybe ndingati swimwear some will understand. So some will say mabrugwa nemabra. It's all about advertising. And it's not only lingeries I advertise. I also advertise hembe nezvimwe zvinhu zvakavharika. But zvakawanda hazvo paInstagram zvangandiona izvakavhurika. Yes, zvakavhurika. And ndarawa ndo vanoshuta. No. Tikatishi, you can say it better. Okay, so in what I do is because I run the magazine and one talent yacho. Like the same way ndakasangana na Niki, and then ndinofanda organize a shoot, a photographer ndinokona kubudisa zvando ati zvibudi, and then I come up with a concept to shoot a concept here. So I'm also behind the scenes foot pama shoots pawapo, so I just get a photographer and a model. Samagazini nenyaya munogadzira munowanika papi like vanochida kuzombono check out kuti vanoroona kopi. Okay, it's available by Instagram. I post just a few shots, my pages, and then I can screenshot and stuff. Right. Then I also have a WhatsApp channel. Right. Unfortunately, because WhatsApp, regulator, nobody can value. Value. So my numbers are that consistent, but it's really fire. But on TikTok, I'm gonna deal with to poster. It's fine. Yeah. I haven't been that active, but so far I think that I want a community kangu cannot follow to that pa WhatsApp because to tell them a group two agaza. Ekuti kana ndapedza kuti sota magazine ndo repost vanotoverenga ndotovavhura group yala voitachi votaura ma comments and stuff. Alright. So how do you make money in this zvamunoita? So what I do is pane vanhu vanenge vachida kuadvertise. Alright, kuti ada kuisirwa advert like because vanhu vayo vanenge vachiverenga they'll be going page by page. So ndinge nchichacha pa page kuti kana chida kuitira advert lako pa page unochibhadhara mari. And then also pane vamwe kuti okay anachida hausikundiona hako kuti I'm worth a story but I want to feature ndokuinyorera inonzi promo story, a promo article where I just write about you ndochita unge article chinakise then I package it in the magazine. Alright. Mo magazine animati it's sort of a playboy. Yeah. Which means my name a picture maninga akaita ka playboy. Yes. Come stories are detail get into the picture get into the story. What type of story am I reading? Because I'm reading musumaba mana mu magazine obo batomboti ndikuverenga newspaper kwaedza ndikuverenga nyaya dzekuroyana, nyaya dzekumedza chichi hmetro, ndikuverenga mascandal herald, ndikuverenga politics chichi. Kana ndikuverenga a meg like yours, what can I expect? Okay, so when I started ndakatotanga na asani ntowa mataura yarapo. So I wanted people to know kuti besides kungoona a nice body yanobudisa ichakadaro, who is she? Ane family here, ane murume here, ane boyfriend here. So ndinotaura nevanhu vakawanda zvokuti ndatogona kutolinka kutowana mamwe maporn stars chayo. Ndo makatanga nayo. And as an she was the first. Ane boyfriend here. By then she said she was single. Right, Saka, una boyfriend? Not at the moment. Who did a boyfriend? Mudondiba. Out of your pineapple now. Dawe. Alright, Dawe. He's there. He's there. Anokuona. Ndikwaniso. Come here, ukwanisa. Iwe statement roro kana ndishota singeti.
kana munhu achita umukwa kukwanise unongochita kuti chia anongowasaiza chii unongowasaiza chii wasaiza chii pana baba mumu nasaiza mumu besides like I think like murume akanyatso kusvika anokwanisa kundisatisfy yangu inini personally. He's supposed to be calm. He's supposed to be quiet. Alright, I believe kuti akataurisa murume ka kana bedroom macho ka tichingoseka katiri pakati pezvinhu zvaizvo like him. Isipana batiri pabasa redu ka we should be loud or else we won't hear. Even in the bedroom you'll be loud. Why? Yo, man, I'm in bedroom and cooler down. It's supposed to be like baby, you know what, baby? Are you feeling it? Like it should be low. It shouldn't be too loud. Like I don't like it loud drunk. In me personally. Alright, to sort of diverted from but one hanza kuna muno kana une table manners kana pa table you should be quiet. Saka don't worry. Yeah, my manners. Alright, it's fine. So it's fine ndikuti ma agree here. And I take akunzwisa saka togona it won't hurt to try him. Wonderful. Kalia basona. Because the best podcast when I cool it down, but I know it's not cool it down because of ladies. No, Andy, right. So iwe wandika. Iwe papa mno mchimarket azunza mno mchimarket andika. Ndo vanobva provide photoshoot here and everything. Kati unotoza no inini pa munini chamunongo kungondigira mabra acho nemapenda acho. Bendo vandapfeka zvinhu zvese zvindofa munoshanda sei ibasa rakazoita sei zamlemchita. At first ndaimbobvuma vese vaingouya vachiti wangu ndine chishop yanga ndovhura or ndinongotengesa online ndoda to advertise zvinhu zvangu. Ndaingovhuma any photographer wauya naye mumwe anototi I'll take inini wacho ndinototora mapictures acho anditi. So ndakazosangana nema-challenges akati one day nengotora maphotographer awo. Some will be horny niggas because alright arundoona ndakapfeka pamwe kazamuka nipo kashabudikira mbichana and then otomisa and I'm seeing him kuti ndikutonatsotoona kuti akamisa I won't concentrate obviously. The next thing pamwe ndakutosvika kuti kwakazondirepa. You get it? Maybe sometimes pamwe ndogonongochiva but it's not something we need pabasa. And it at serious business hapana chinhu chinofanira kutongopa ma-distractions esewa. So yeah. Saka I prefer working with my own photographer or with my own people. Alright. Because wind up bvunza ndika because now ndine vanhu vanongo vachitora andika ndine anenge achitorwa saka yatsonzwisisa kuti zvino zvifamba ndakana muri pabasa imirere maona vana. I think kumisa kutoriko because photographer wako amise boss dem ndala wangu kuti aimire mangu atisati ndambovaona hangu akamisa wananga ide aisa andizoti anenge akaita zvekuita sei but andisati ndamboona or it's me who doesn't look kwikoko because ndinchizonde vangu vana tokumurombomuona kwete nhasi like another day we just want to or for example one of my photographers is Spice. Director Spice. Alright. Yeah, you can search for him and I think my shoots akawanda atoita futi ndiye malingerie shoots so far and ansati ndamboona kamisa and asitambotry nditi nikichimbondipawo like maphotographers aiuya nevamwe vanhu vaida advertisera back in the days but unongosingati kwapa chichinechitika. Alright, sometimes it's like this we cannot say kuti desikadi kuwapa or ndenichida kuvapa. Sometimes unogona kundi approach you're not my type and sikufila alright but pane pangu pekuti wandipinza aiwe wait pane pangu pekuti wandipinza pamiyezo ndakuona wakamisa and I'm seeing it's huge and tripabasa and then maybe I might I may get wet. Anongena ndozvipedzera ndega toilet though because I'm stingy panyaya dzo. Unopedza nei ndinopedza ndega. Tudauzwa mapedzero wako we had and some of them might be horny and he blames them kuti
arutanga ruti something somehow but iye akaona munhu abonzora nini akaona murapa toilet. That's why I'm saying kuti andifani kutozviona ndofana kushanda nevanhu vasikatonoratidze kuti they are horny. Yes, inomira saka iwe ukona muraba dada wababa unobva watonakirwa hapana singaide ndochokwadi doziya pamapedzero apa atanonozvipedza eka unozvipedza sei makutotipisa aikutsanangurira nangozoti kana iwo andika bhosi kunokuenda vamwe mahanzva dzedu andika dzenedzi dzakaona miraba dada yana baba andika wobva iwo but hakaziita unopedza sei wozvipedzisa vakuzongo because kana uri pabasa ufanira ungoita giving to everyone and sleep with them photographers vanokuchipisa ende vanokutenderedza vese saka beta kuti ungozvipedzera wega and kana chindizvipedzere wega so many girls on my ways awo ekuzvipedzera sei what if I use toys? You move around with the toys? Sometimes. Yeah. Yeah, I'm gonna eat that sure. Inofamba iri mpeki. Well, but in question yangu inini ndiye kudai. Of course, to be enticed is a natural reaction. You get what I mean? You can. It's not like I plan to be excited. You get what I mean? It's because of what I see. No, isn't it a confirmation of kuti chatukugadzira tori hit? Shouldn't you gain more confidence? Alright, pano control my photo eye. What is the purpose? For alright. The main purpose. What is the purpose? So I'll speak after. The main purpose in now said kwangu I think ndiye kuti varume vari kunze uko vasikazivi zvinhu zvesex vane ma fantasies vanokwanisa kudini kutenga zvinhu izvi for their women based on the fantasy. Yes. So and then for the women the photographer is the primary target. Ana basa photographer but wakatoona iwo photographer anakirwa ndikazava tiri mustudio tichirekodha ngoma takaona producer kuti right chichikunaka ichi totazva kuti right pachinobuda kunzoko kwako machanzo richanakira vanhu ari very high. Aiwa guys. So iwe unongosika kuti producer unoti sini ndi mawani afani tombozviisa mubrain afana kutongo ore ndiri kumuitira chinhu chiri kumupawo mari futi at the end of the day because inini I'm getting paid, he's getting paid, sanga afunge mari iri in it. The same way iwe kuti ukaona kuti amisa unobva waenda kutoilet unonakirwa iye ngangoenda kutoilet unonakirwa asati andishowa kuti awende unomisira kakutoilet unomisira panapa but you shouldn't be standing there in front of me wakamisa. Cut everything, cut over. A proper man will hide it. A proper man will hide it. If it can be eaten. Some vanoida isokuita skirire kumisa. You can actually do that. As if it can be eaten. Which means so are you saying kuti my photographer anoshanda naye izvezvi he hides, or you saying yes, no, he never even tried to touch me. Not even once. Yeah, ane discipline. But I think kuti chelo discipline riko kumisa kutongoriko because chimbo pa 360 ambona kuti wakaenda sei. Let them see. Kana 360 chinetsa nongo apa 180. Ewe. Bombo clat. Sa munhu ufarika kumisa. Aba anyanyo wa inonzi. Fast and furious. Chimweta just too slow. Okay. I'm trying to go. She also dances chingolo wa my legs. Yes, I know, I twerk. Yeah, twerk so let's my legs. Just a minute. Just a minute. Chokurizira beat racho. Is a private session. Private session. What only private session? Yeah, my private. Yeah. Like the whole thing, the whole concept, alright, about this whole thing is about me getting the bag right. So if you're paying more, I can. How much is more? Kwete kuzoda kurara nini though.
No, it's a means to an end. Of course, I'm going to a private session so that. So private session. For you, I'm checking for you. It's nice to be here. Come in. You can just come like that, like it's in your pants. So what if more money is in it? Truly speaking, ndakatombo ofewa mari yakawanda. And ndatomboedza kuita iyoyo. Yeah, it was more like a private session, but yangeri kudrowiwa, ye body art yeah, and then my pictures angari that mbinga yacho iyoyo. Aida kumaisa mumba make and stuff. Ekuti unenge wakahide face aya. You know the pictures I'm talking about. So iwayo. No, it's really done and Ndaka offer about like I think it was almost like 800. Vandati no. Zvikanza saka ndowedzera hangu kana kusvika pa1000 it's fine. What I'm a picture it's more like the purpose of this uncensored and ndizotitaure whatever zvinotaurwa zvese zvonza zvitaurwe and vamwe vadzidze valene nekuziva zvikuitika kunze uko wati pane kudrowa inenge yakatsomira sei. I think they are on my page if you check. A good drawer mostly it's board art. It's all about art though, and it's either you cover your private parts only, what drawer mirwese, or you show them your back, what drawer your back. You nude. You are nude. Yes, you are. So in I think what is actually that one I did it once. That one I got 500 was per session yacho and ndakazoramba. Yeah, was number that. Yeah, because it was industry hombe. Like it's a lot of money. It pays. Like there's people yes, vari kwakutozviita vasingatozivi but vanhu vari kubhadhara vari kubvisa mari because pane vanhu vatori nemaprivate gallery mumba like vamwe vanotori nemagallery atori nemaexhibition ekuti anotokudetsa imimi usually tinedziri mbinga anodetsa team rake rembinga kuti vaimuzoona new collection yangu votanga kutopinda vachitoona one by one maze pictures aya. Alright, I'm trying to imagine ndine mbinga then ndina picture ya collection iyoyo the same way atinongenda na Paris unana chiwo kune museum chichiona the same way atenda kuona sana kana room yake ngangozara mapictures so kana ane new collection ngona zobvisa aya waisa mamwe vanhu vachitozoona. So I think there was a person who had that link muno Zimbabwe but chinzi gallery yacho was it in Italy, even in South Africa look for my gallery my private gallery as well. So it's actually an industry kuti if taped valikona unotokutokumwana mari but create employment. Well, how much can you sell a piece of art like this beautiful lady a drawer with the artist anoziva? What's the minimum that piece of art can be sold? Zimbabwe $100-200 and that's a lot of money. And then in Italy ndoma5 nema6 zvichena mberi natakutotaura depending. But I think even more because anoitwa zvinoitwa kuke auction ngazvezve rinoiswapo munhu achitaura anditorida newaya mwachiti waya chichi zvotinogona kusvika na 2000 as my manager kwairi kusvika kwandiri kusvika ye500 asi yoni ngwandidyira 400 when the manager wako aiwa ndakutaura like we work together obviously achandigira vanhu vakadaro anditi ndiye achandipa vanhu vavo isho manager iperi but unoona kuti manager iye anenge akaisawo effort kuti asvike kune vanhu vavo vanoita sei vanotora mapictures o so mune makutaura nalo kunzwisisa kuti anenge ngori anozodrowa kudrowa machine chidiwa kana nangopiwa picture chacho ndo rakatsoipa ndetsona kuti munhu aniko futi ma pictures anakatorowa kana chimonochrome chache black and white munhu ngodrowa ndakudrowa munhu not iwo pokaita 500 and enga kayatsota sida yatsonzwisisa. It was me sekundorara pasofa bandi ndodrowewa inini pabhodhi yangu ndotorwa mapictures ndakadrowewa mapictures o ndo ari kuzoenonotengeswa mune ari kutonibhadhara ari kuenonotengesa kune vanhu ava vane maart galleries avo wamwe vanotogadzira even mastachu aya ari kugadzira otengesa. You never know it's me and you never know it's my body because haina musoro panotoremovwa face yangu panotoremovwa musoro wangu kana amastachu. You never know it's me and even pictures zoenda kunzoko you never guess. Right, asipari kwanda kamwana ndiwe
Right. Saka savanoita usually vanongokutora mapicture vanongozomesa mugallery momo vanozopota chiya chiona. Vamwe vanotenga vachienda nawo kumba. Ikanoiswa pa-auction. Arikulida anotenga wabaya nalo kuteni. Tiri pa-point iyoyo futi yekutenga-tenga iyi. Takutaurana chokwadi. Kune vamwe sanalans vane ma-selfish reasons. Some men are horny out there. They just want those pictures. For bonyo. Truly speaking, and they'll pay. And you are punishing because artwork yo waita for someone akakupa 500. Now to mutengesera those same pictures maybe for $50. For kuti abonyo rake. Yeah, I think on that note, Old Spice. The name experience and I because of people in my circles. So when I was circulating my magazine, that and that's name this is my wife. I can send her a picture of Mkaswake. She was a black woman. And wangu should say angalimfet. This is my wife too. And you told her name Rasta say wako. Then this guy akafata ashamari. Your wife is beautiful. Ndipe my picture as Mkaswako. Akada ndo pata. I was tempted, but my dignity ngada ayiwachi. Wangu atengezwe. Yeah. Wamtora mayo. No, like akauya ku inbox wangu akati this is my wife. Akandipa wake black woman anema rasta. Achiti my wife is from Zimbabwe Bulawayo. Then you find out no coincidence ndutolo ku Bulawayo nenochi mkazi wangu anema rasta. Fati no your wife is nice. Chinpa my pictures ake ndikupe beki. So because of my dignity ndakazongoti no andingazotengesa ifuma. How much was it? I think he was offering like out of kana 2 wire. 2 wires in a show. Yeah, 2 wires in a show. So vanhu vari but I got 1,000. For mna sina mali ngaanozongotora. I got 1,000. Kuyasvika pa1000 tinombodilana munhu wedu kudai asvika pa1000 I think ndaizofunga asvika haana kuzosvika hake asvika but aitoramba achitongonetsa ini nditopone kutaura nanika niki saka kunotiwo munhu akayakuprivate omuwainira iwandika kati omumasaji handii hapana nemapackage anenge aripo because ndikuona mazuva ano kwane mapala anenge ariko chinzi pane pala yakadai otofa masaji anzi nyuru masaji. Sa mapackage anenge amira sei hakuna nepackage yekuti inenge ine zvese. Alright, ariko mapackages iwayo but not kwandiri. Inini hangu personally ndakamira ndega. The reason why I'm a private masseuse is because I am nditoni certificate rekumuita zvemassage zvacho handiti. I'm a beauty therapist by certificate. Alright. By paper, not kunzanzi zveungoti ndaenda kupala ndadzidziswa kuti ndakumasaja so murume ndombata so oita honozode no, but I have been there. Makadzidza kuti varomana ndakadzidza kuti kwete murume anyone can be massaged like this. So yeah, kunouya maclients iwayo akaita sekuti anzi vari noti vanouya otaura kuti you know what, like you have massaged me but I want this and this and this. Andakufanira kufunga ndega. I'm a model, I'm a masseuse, I'll kill my career. Ndine bepa. I cannot provide extra services. Asi bepa no ningi. Bepa no varato tikwa. But I don't invalid because people will talk extra curriculum. No varatikwa already. Nasaba Social media yangu I think yakati kure zvekuti I think vanhu vakawanda vakuziva kuti ningi ndiani handiti. Saka once that person now goes kuku pamwe nekaproof pakake auziye mumwe munhu atorekota, you never know. Akaenda nekaproof kake kuti Nikki is doing this. Zvatopera. Career yangu yatapa. Pawati hanzi kune vamwe varume vari noti vekuti vanenge vakuda extra service handiti. But your massage pacho zvaya isi noti. It's not naughty. Sparks massage is naughty. It's not naughty. Kune massages for relaxation. Unotorara ndichitokuita unorara. Then kune massages for healing. And wakakuwara or wazvistraina somewhere handiti. That's like inotorwadzawo pachayo pandinenge ndichikuita. Saka hauna mafeelings aunombofila unless maybe pamwe ndadotoitawo zvemuskanzwa zvekuti maybe you're a couple and ndokusiya kwakamisa ndokona kukusiya wakamisa ndozvigona. Because I know kuti muchapedzerana muri two, but for myself to do it. But inini mapoints esawataura kuti there is a massage for healing and a massage for relaxation. Yes. Those are some of the reasons why varume we get horny. We have sex. Like if I'm stressed, if I'm not happy, if I'm disappointed, I would want to have sex, maybe to heal my wounds. But it's not only manje babonde manje mzwabe munozvanoitirwa manje.
anati oda kuitira disappointed yetu yachi isusu muno muzimbabwe muno always find reason yekuita bonde nyangwe ndi farasteg kana pazipese paunoda bonde and farasteg ndiko uchida bonde wakatsawa ndiko uchida bonde. Do you know that kuti it's not bonde chete rinokusatisfy zvizvimwe there are so many things I can use any tactic. If a man really wants kana uruma chinazokuda like zvebonda chinazokuda if I touch you there where there if I touch you there pai sunungukai well for example kune tokonoiti pelvic massage kuna ruma noyo achiti ndakaita mafuse kana ndakamboti akastroke ere haisikumira anditi I can do you full body with this part and it's more like ndikukuita nekubatanzira inonzi inoiti chi hand job but there's this way I'm doing it but aubati ndikubata One manje all that is going it's actually sex. Yeah, offer Maria Gawanda I can do it's not sex because you are not me. But I've seen my massage parlor alikuwa advertise online anenga kana ma pictures actually maphala how to share even experience uchitizo newewe ausiriwe but information igenda chi kuano chingota iti zvinoitwa kumamba like 30% in 30%. For example arima massage parlors they would do it and I once like had this encounter kuti ndakadaidzwa pabasa means ndaitotsvaga basa online after ndatopedza ndabva kuchikoro then ndikutsvaga basa daro ndakaenda this other parlor muuside. I didn't know with these people they are not doing massages asiri like professional. Ndichisvika ikoko I was taught like the first day you are taught like massages ekuti murume anomisa. Like the way I'm taught kuchikoro here kuti anzi unofana kuita this way inorwadza kuti chide you doing it in a sexy way, in a sweet way, anzi sensual massage what say. It's not even professional that thing but they are just say it's professional kuitonga ukupurizira but nima oils but in a way kuti I'm trying to raise your feelings so ndanga massage kwako yaute zvikundipurizira nongoita zvindokuponda because maybe what I would want to know is how do you guys define professional because in my sense professional kungo offer service yanda require and ndikati I want everything included ukaita that you are professional inini I think unprofessional kuti after ndakupa mari waramba but in palist yangu of my services they are listed already apana pakanyorwa kunzi I do my extras. Alright, can you please include them because maybe after this podcast I want to book you. Okay, for you I'll include them since you're now my boyfriend. Because Yesha you pay. Right. So sorry. I wanted to ask is looking at my massage parlor azara. My massage parlor azara kuto offer my services like ukaenda ku inbox kwawo. Vanenge vakanyora hawo list online but if you go inbox vanoto offer my services mamwe ese. Amuri kutaura nditi mamwe acho. So I wanted to ask kuti niki iye pa vanhu ma clients ake anouya kwaari hapana here vanouya vachifunga kuti maybe uno offer vozozvona vaikokoko then vogona kuita kana violent. Yeah, ndakambozviita zvangu like pane ndakambosangana nawo a few clients like those days ndasanda kuadvertisa zvizere ndandichiri kutanga so yeah that client almost raped me. Luckily I had boys at home because kana ndichitoita zvinhu zvangu ndikuzvitemba kana ndikuzvita ndega ndiri private saka kana ndichifamba ndichiuya kumba kwako is either I have someone andikufamba naye or pamba pangu pandiri kutoitira pane munhu atori pekuti for emergency purpose audaidzira kune munhu iyeye. But azviintimidated my client because ndikasvika ndona zvibaba autombomone zvonzi uyu ndipay like iwo chitopinda muromo chinopiwa service kana unoda kuti kutendera baba autombomone anenge atori another different room saka umbomone zvakafane mota ndenichena nayo kwauri ndikuya kunokuita private session iye arusara mota I will just say it's my driver akanimirira
you will not know. Saka ini changu chandongoita kana wakuzoda uchifoseredza pandiri ndakumuisira message kana kuti bozi aunongosisiri professional ona kusvika kuprivate kune ende pamwe pacho tinozototaurirana kusvika pakuti unozotoguma wanzwisisawo kuti aiwa my services inini ndinogumirawo pakadai so ukataura neni munhu zvakanaka anzwisisa niki panada kubvunza ndeapo kuti we studied the market toona chinhu chiri kudiwa mumarket mumarket varume chavari kuda it's sex not the massage itself. You get what I mean? Yet one time I advertised for this other lady I eat as a massage and I was vague on the type of services understand so no offer. Then the next day pa massage parlor pakazara varume and she had to call me akanditi the girls vanoshanda pana vari complain because varume vari kuya but they came in the pretense yekuti they are going to have sex and sikaenda kubvunza kuti asi hazvisi pamutemo here kuti a massage parlor can even provide the full course. Hazvisi pamutemo. That's why mabrothels akawanda is alright munogona kuti maparlor is those are no longer parlors. They are no asiri maspa, they are brothels themselves. Vasikana tingati chi alright can I say mahure exactly mahure kutenderera kutsvaka ngaweni but angodomwendana neari kuma-avenues ayaya but ava vari skillful vari professional pachihure chavo ningi broadcasting ningi broadcasting authority of Zimbabwe inozotinetsa tikaramba chiti mahure handina mugalashiya anonzi mahuwe. Okay, mahuwe. Alright. Yeah. Like my brothers iwayo katonazozozvitarisisa kavanomhanya ogara vakamhanyiswa nemapurisa they got no peace because vari kunzi sometimes you might find it kuti vanotora vasikana vari under age chichichi saka it's not even like allowed or utotora musikana atori illegally age yoyo but oba vamu intimidate and what was yes vamwe vanotoenda vasikazi senini pandotaura ndakatoenda ndisikazi pandakazoziva no this is what's going on ndo zvandiri kudzidziswa ndazopinda muroom pepe ndo pandakazoziva no this is what's going on ndikatiza ndikaenda and so some vanototaura vasikazi kuti ndiri kuenda pachihure wife material adororo guys panapa tine wife material tumomera kuiadvertise what mona asi yatoneteka ini nangu I'm not a wife material. You're not a wife material. I'm a gold digger. I love money. Anything I love money. Gold digger. So do you get money on it? Yeah, when I want it I get it. Saka iwa una kana manombopo ma friend remechire. Andikunyepera ndikati andina kuti vanozouya kandituka pa social media apa varipo. Nditonewo ndakatombodana nawo through that. Kuti ndamuwana pamwe modeling ndaita honi for him and then we end up dating. I can give you because we now dating and then maybe ndamita massage ndatojikirawo yajikira we end up dating. No, your relationship akatangira pa honi here. Personally I think it's hard for me to get a proper boyfriend yayo kuti tangosangana muroad ndanzi haita tangodanana nditi because amundioni kunzo. Have you ever seen me? Ndatanga tokuona naso but have you ever seen kone usingaoneke anditobatike ndamundioni master unongori busy aisinye kutowa busy but singati ndiri chizvi because anditodi kuva muva uri introvert maybe saka the only way I can see or meet men is through my professions. Hey, and unongori fired up bas ndenda togariswa vanhu ndenda ningura. What do you expect? What do you expect? Sa unoereka boyfriend kako kaunongochizongotohamba nangobatika chikwesho. They were there but havazi vanhu vekuti ini ndodhipisa zvangu. Ini ndodhipisa kana ukatona ndatomboita mafeelings neyo kutoti ndafila honi paurika ndidi kunyipera takutonazotodana chaizvo kwete zvekuti hanzi ndozokudedza kuti hanzi ndiri honi inangu anambondipa if you were wondering anambondipa angu. Lance, what's your problem?
just to specify. I see you want me. In case people were wondering. No, asambokumbiro zvake, but I think the way he's saying it, inikakuwa interested mukati. Ndakutozoona izvi. People are wondering kuti team iri kufamba lese but no, but the way wataura apa yarza kuti unona ngone my interest. But wakadada kukupa uno munhu anoramba. Aiwa ndoramba ino iya uyu. Wona ikakanu kakapfeka. This is jewelry. Ai. Ndekechia. Akake kuti munhu anosungirwa mubedroom akadai so. Imi. Alright. Nyaya ikai urida kuignore. Tsanangurwa kanaka. Kanaka ndekechia. Okay, kanoshandiswa pama-sexual bondages. Ma-sexual bondage nomenza. Tsanangurwa. Ma-roleplay whatever. So ini ndoya nematools angu ekuti ndinokuisa tunhutu, ndokuisa tumakaft kwacho, ndokusungira kana maside esembhedha. Then I will dominate you. Mune mbedha yakada sei kwa nini? Ini nangu mbedha wangu inini. Uripo, amene wekumba kwake. Aiyo. My king, uyatara mashanda nenda chini, yandika. Imishi mutaure yo mashanda nenda chini. Unoshanda sei chini nyama kapeni. Chini, wawashika. Achipachibvisa iti mwezo chona. Chenjera usiya wajusungirira. Zvongofamba zviri 2 hazvo but ini ndakangotenga chiri 1 because ndaida kuchita aswataura chikwa zvofamba zviri 2. Jesu Kristu achirobva muchinjikwa. Because ndogona kudaiso ndogona kusungirira pamutsipa futi. Sparks, chibaba chono chenesa. Maitambo kuita bonde rikwe level. Ari kusungirira pa. That's too much. Angona ngonyepera upusa zvake bandia atori too much manje. King, tumawipi. Okay, so I'll just talk about these things, but in kwandiri jewelry ayo but pazvinoshanda hazvo apa panenge paine chain apa muvukani mukucheka kunocheka zvinenge zviri 2 anosungirira vanhu chain chain ausonzwisa Sparks asi anenge achisungirira munhu iye ndiye anenge achisungiririrwa uyu ndo ndikuta saka kakawanda tuzodzoka kucheka mubva maita sei kune chikoitika kanenge ka 50 shades kane kashoni neke pahuro kana kuti usunga futhi umkoleswa chain. So pane vamwe vaya vanoti vanosanganisa pleasure yavo ne pain. I'm not that guy yangu. But vanosanganisa pleasure ne pain. So vanotanga omborowa ombobaiwa ombopiswa nemawax. Ndo team roshanisa masina. But I just found it is nice jewelry. Ningangochifika one of my. I exempted. So no believing it. I know whether we don't believe it or but they are actually available kuma stores. Muno mamungoziye nyipa zvirimu. Muzima muno zvirimo zvino. So well chinoti ndiyazogutsikana explanation yamandipa. Ati mazondibatsira pa zvinhu zvandika. Zvinhu izvi pane imwe level andika rinoitwa naro bonde rekuti munhu anosungwa andika osungwa sene hure. Then what? Kuna vanhu vanofarira, I mean like if fantasy fetish, men have weird fetishes out there. I can't lie to you. Because in my massage business and ndokunyepera kune vangu vanotoroti yes we don't want to touch you asiri palist rako but ndokumbirawo kungoabuswa, ndokumbirawo kungoita toilet seat yako, ndokumbirawo kungoita chi. Saka these are those kind of people vari kuda kusungirirwa, vari kuda pain. Ndinotogona kumuisa kana mapegs ndichimurova and they will actually pay more for that. But toilet seat is it literally kana kuti wangoshandisa kuti ndiye ari kuda kuitwa toilet seat like sitting on like pamuromo pake ndomuitira kana weight or something. Men are very weird out there. I don't want to date you, Nikki. I just want you to dominate me. These are the tools used for all that stuff. Blood of Jesus. Inini I actually hate them. But ndakazonoti ndakutoita addiction edi nekuabuse akomana handichatokwanisi kuita relationship yekuti ndinoita zviri straight chaizvo zvondodanira newe ndototi tiri kunatso mubedroom aiwa ndinichitodoto you know kuti nini am abused. No, zviri pa2. No, zviri pa2. Right. If I'm dominant, it means kuti ndini top kandi ndiri kukuita. Saka maybe ndingodawo ngokuti usandibate till you come. I have to do it on my own. Zviri pa2. Kozoita vamwe kuti I'm using them to abuse or to inflict pain on you. Saka zviri pa2.
Alright. Alright. Pana dakunzwa pana zvawatara kuti pane vamwe varume ndika. Varume vazvaononda vanoda kuti vaitenga waitwa weti kuti kuri kuikrenga kuti imire ikanenge yatomira kudhara kana kuti Alright. Ipapo vamwe vanouya nyaya yekuti hanzi zvona maybe pamwe ndiri murume munhu ndongomisa saka ada kubatsirwa kukwanisa kucontrola sexual desire yake anditi saka I am that person wekuti akaona he get turned on neungonditarisa so nyangwe ndakapfeka anditi saka ndopepa tutaura kuti zviya zvandiri kuadvertisa zvimalinjari zviya they are used for many things in bedroom. That one will be called a role play. Ndikaipfeka and maybe ndinogona kupfeka role play kana nurse ka outfit ke unesi. If you check the even profile yemskana uyu wacho. Pane panotombopfeka mauye unga police officer. Mskana azanendo. Unga police officer kunga nurse and so ndakapfeka outfit iyoyo. I am that goddess you wanna worship. I am that woman wanoti ukaona haukwanisi kuzvicontrola. Ndikukunyima. I'm inflicting pain. I'm doing things to you so that irare. But it's more like I'm dominating you, right? It's very complicated. Very complicated, but many youngsters vatori vadiki kwa muri imimi ndo watonya nyoto zida. Levels. Ende afunga kuti zvinogomera pa pornography kuti vanhu havadi kuona pornography kuti vanhu vanotanga vachingoisana. I think yato porn iri kuto affect vanhu. Vanoona pornography kutanga ichisungwa vanhu. Ubva wazopedzera vati kutanga pane murwere Makaona yesa. Aiwa porn we watched it. It's not a secret. You watch. Me and my viewers. Sawa daumunzwisisa sawati madaro masunga mutese mbomuro wamitsa weti inobva yarara ikati situmuzongopedza kana arara zvaka zvaita. Yeah, like you're turning him off. You check my means and ways to turn him off. And vamwe vanotongoda kushandiswa as-slaves. Kutongolunzi ndiri kushandisa se-slave wangu panapa. You're not doing this, you're doing this. But it's very natural way this is zvinoitika. I think it's natural. I've come to understand it and I love it. Boza vanhu vari kuona izvi kunevanhu nezvemweya and obviously they will call it demonic. Vamwe vanodaro, but I don't agree on that point. Because mumwe anokura achiabuswa. Yeah, mamona 50 shades of grey. 365 chakadaro chi. Yeah, I watched both. Yeah, vakomana waitaridza life yekuti takakura tichiabuswa nemaster mother nezvimachembere chichi. Samwe munhu zvinoguma zvaama ari. Zvafana for example vakomana vanozoguma magay. Some they got used to it after atombo kura achirepwa kana nababa kana sekuru achirepwa kumashure ikoko. It's not their fault, those people. Sometimes you may blame them, but it's not their fault. So it's actually a malfunction. Kinda. Vanotoda tikatichi iri yebhiri. Matrix. Sikaimi ndimunoyamo muchikono reset. Yes, takuchireseta. Ini nangu nenda kuti. Because I enjoy doing it. Like it's the Lord's work. I enjoy doing it. I can't live a sonto. Ambotane toy. Wazoti toy ruti. I want toy nanchinyepa. Saka mudara imimi munoti chiyo ndo unozonaka here kuti mutanga mambosungirwa marese. I think if it's not your thing kana wakara usiri mazviri ka azvingambokunakira. Maybe once in a while kuti umbozvinzwawo kuti zvakaita sei anditi ndenozoti handisi my thing. Was the chimoko changu tichitamba chikudo kandoramba maka rozati aiwa on size. Chete. Unofana kutombobatwa magaro ewaya. Mba uya panapa natso kuramba uri mukati momo. Tizro andoita. Buda imo. But Sparks boy uri murume unobatwa magaro. No, it's not like ndingokubata kangoda isoka. You're on top, you're doing it. Nada kuti mba like ndikukutsimbirira ndakakubata. Samchu kugutera kumana maskana. Kuguta chakuteka, mucho kugutera. Hayi ini kubasa kwandofanira kuguta ndinokuta. Zvekubasa kana chitongolowa shoot kana shoot chitongolowa. My mind is on the shoot.
So I think ndo maybe message dauzikana nevanhu kuti is my mind on the shoot kana ndoda kutongoona Nick Nick yakushoot pana mwana unozviitawo kuti akaona Nick akanaka akamfarira anobva muti uyakushoot nemaplan kuti kuti paanenge achimuita shoot papa he sees more and some otobonyera it's just content and I use that content for my and the way I'm not aware to bonyora lightly because I know that's what these guys are doing because narombosvikira mumwe achiedita mapics angu achibonyora already akavhara azvivhara ari one achibonyora tipe mazita manames atizomapi but kana atozvinzwa kuti ndiyataura he didn't have the guts, yes, and anotombomisa futi on set but takazongomona saka pamuchita mashutsa emanodzo yanika you don't mind kuti even scene rakaonekwa you don't mind about scene in nangu I mind I make sure kuti scene at least scene rakavharika scene nemaniples angu akavharika so kana scene nemaniples rakavharika achiita wanenge achiratidza the rest of the boy ndinofunga kana ndakapfeka swimwear magaraji ndopa achavharika here ndakapfeka swimwear saka ndofamba kutomeka shoti magaraji atotsvuka futi atozorwa zvaanozorwa kuti atsvuka maiwe panatsozorwa munhu maoil natseudziwa vanhu chokwadi panatsozorwa munhu maoil so pane twasenda pane maoils ekuti zviite shine handiti pane inotonzi tanning lotion kana tanning spray yekuti ukamwa spray anotoita kamwe kakhala kakatongosiyana munhu wacho anenge achiita ndiana anozora papai zvodependa but ndiana anozora kana usingadi hako zvekuzora ndiana anozora ndianozora aliko ndianozora aiwa aliko nguva zhinji kana vashaika anozora aliko nditi munhu anozorwa anozorwa ndiana anozora imi pamunoshuta imi anozora ndiani imi pandoshuta anenge achida kuzora anozora tomboti muri tuna photographer akuzora hakuna pressure ndiwo photographer vari kushuta ivo nemunhu ari kushutwa ndiani anozora asida kuzorwa hatongomuzora because anenge azobudika asina kuzorwa because toda picture rakanaka tafambira picture irizo rese saka izomire manje pamene muchizora papo kumira inotomira sheti that shows kuti you are alive kakawanga wazuri mpenyu kai saka unongona nasamizi vachikuzora magaro vachipita sei aipa pangu anasi varume vatokupfekedza ring chaiyo paengagement vandomisa varimo kukuzora papangu anasi because sometimes futi kana itori nyaya yemaoils ka even I can actually get turned on but I will have to hide it nyaya kuti sine nyarimire ka what hands I actually get turned on but I will have to but also zviviga manje anokwanisa pakuzozviga pakuchepedzera nowiga pane chanowiga zvakawanzika handizongozvitauri we don't need to say it our actions speak louder than words a lot is going on right I think apa ndalena kuti pane zvimwe zvikutoitwa zvangasingafungi kuti zvikutoitwa kuti kutori neimwe nyika kuti utenga utomboitirwa kana weti level I think linofungira vanhu kuti kumashoots aya kunotongorohwa scene ka harisiriyo because inini I have worked with a lot of ladies vanotokudza kuti haisusi kumashuti hatitoro vani masini chakadaro so kuri kutorohwa masini kusingaitwe izvozvo kunze uku kunze uku aiwa kunze uku masini anofanira kurohwa kuri kuitwa madhira ekushaya machichi people actually have discipline and I think kuti vanhu vanotofunga kuti munhu akatongoita ari kuita iwo mashutsa wakaita musikana ndambobvunza niki mashutsa wakaita iwo mangani akuti ano takamboita shuti pane kunosvika mangani estimate angarema nodes so far since I started maybe akusvika kuma 25 maphotographer akazokuapproacha ipapapo angari mangani asi kuti wakabvuma takufamba nestatistics wakandi approacha maybe 20 saka tisatosvika ipapa which means kuti out of every 25 mina tatoshanda nemathematics out of every 25 according to you iri bicalculator sparks dasemo sadoti 20 divided by 25 out of every 10 ma photographer 8 abasi professional
Yeah, photographers and doing very professional. Which means kuti kana nemusikana wako ukamaendesa photoshoot ega 80% chance yekuti anonolazwa nemulungu. Vamwe vanogona kusalaza. Like zvandakudza mumwe ndakambata achidini they will show you kuti they got interest or they will try or they will approach. Sikwewo wakazopa mukana vangani patikwendiwa vakazokulaza vakazoita enlargement last. I only dated one photographer. I only dated one. This is enlargement. Enlargement. They date. We are not concerned about I dating. only dated one photographer ndiye akandilaza alright. Was it genuine or it was exploitation a trade? It was both ways. Like But also, I think I want to also confirm from Nina. What ndambobvunza mimi msana maindawo chekete mvunzo wenu makaita mashoots manosvika mangani estimate? I think inini kutoverenga tori ma1. Yeah, chekete estimate. It ain't more than. I think I can count. Then I can count kuma 30. Kuma 30 mashoots. Bona makanakiwa na wangani? Let's be honest. Let me see. I think I can count. Let's just say 2. And then enlargement. None. You failed. Not really because failure. I'm trying to separate because it becomes sure that you'll because my money is to my easy prey. Because so maka practice self-control. Wait, shota zvemfeso yenyu arikota zvemfeso munokuirana naye mi mandika tumbo takaita 30 amakaita imi muripo vanhu vangana vakanakirwa nawo anomfesa anolaza inonzi smash rate namba yatiri kuda anga vakanakirwa navangani. I think I know quite early mafese ekutoti almost munhu wese akanaka anouya kushoot they try they at least try vanozolaza vanozowina andingazozivi vese but vatoriko a huge percentage. And also ndobva ndatosanganisa nemubvunzo wana achida upaniki pane wenya there is a percentage of girls vanonakirwa una zvaunenge uchiita kana uchitora shoot papa uchimuti bata apo mira wakadai chichi they like the way yaunenge uchitomudza kuti ita so so they get turned on and they actually fall for you. Zvekutoti personally I've had some vanozondudza kuti toni mamodels akawanda ndakatombopo malinks vakadaro saka I actually think that is why director Shao mpana aita ake manondit anaita maon oh pana natoona so director Shao ndo ndakatangoshana naumarari achitoro wanoti it's not really nude iwayo lingerie shoots iwayo ndo vanhu vandakatangoshana naumarari. So when you say they don't do they don't show us photographer. Wait, so answer chaichaiyo andika answer chaichaiyo enlargement ezvikuitika muindustry zigo haisi pana anawo andikuona iti pana mafesa awo angoita kuti anozolaza actually how we can get it comment section but asaone kuti zoni anzoni anolaza and the percentage inozowina is huge which means anongoti ngotambo imwepo aunanga ivava vari true vatara chokwadi wangogumira pakuti interest but enlargement these guys pane difference yemunhu ari kushuta mashoot aya achiti apa ndakutonoshuta mashoot akadaro handiti nemunhu ari kumashuta for a reason. Ndosaka nchiti maphotographers akawanda they have that fault. Baba comrade avatarise izvozvo reason baba basa nereason zvinosanganiswa baba pane mwana akatonzwa aitonzi hanzi musikana aitoconfessa kuti hanzi this guy is a guy from Bulawayo hanzi musikana almost wese waanoshuta anozongoti iwe unonga wakatobhatara kuti I want to do a wedding shoot, I want to do a roller shoot whatsoever mustudio mama mukangoita 2 chete anongoti ndikumbura kumboona body yako ndingorowa mashots angu hati mabudisi ndekude kungoona. And hanzi face almost 80% of the ladies vanouya vachishuta vakangoita one on one vanotokumbira chete kuti ndikumbura kuona washama for my own for my own concepts otomashuta manu. But is it a bad business practice? I think it's not a bad business practice. Business, but kana ukazona manje wakuda kuzviita then uzolasa. No, handisi kutora vanhu mashuti ndiri kuti iwe unenge uchikumbira kuvanhu vari kushuta is it a bad business practice? Our consent is good, it's fine. Oh, because kukumbira kuna kuti boy
Angangotoro just And I think ukatonikumbira watotadza already. You don't have to do that kana tiri pakushanda. Ndikamirira titange tapedza kutrama shoot then tapedza wapeka nokubuda kuperekedza. Kana nditoshanda newe, don't go there. Sazoshanda newe. Sazoshanda. Sparks, I think because of our time and it, you have got a message that you want to communicate. And of course, you don't know what is going to end up. So you communicate. I think I'll give you the floor. You would more communicate a message here. Okay, to all my models vari out there, I just want to say, kuti, don't be too cheap and kunyanya open up kuna everyone ada kuku approach. Zvafane kuti, for example, my artist akauya kwauri, just work with them. Akazoda kubata akazodorara newe, it's not part of your business description. Ramba, have value as a model, because these guys are not cheapisa. That's number one. Number two, usave munhu ari too easy kungo approachewa. Need these photographers and the videographers, even my artists actually mangwatoshana now. Don't be too easy to those people, because truly speaking, kunze kune zvirwere, and there are so many models vandiri kuziva right now vari kurwara because of that. Some are even pregnant. Career yakatopinda musango. Saka chingodzidza chinhu one, zviremekedze body yako. I'm a therapist, I'm a model, but I've learned a lot, I've seen a lot, I've worked with so many people, and kana uchida advice uchitosha kana warepwa or anything kumashoots, you can actually come into my DM and I'll give you advices and give you the correct people to work with. Kana ari ma videographers acho nema directors acho, because I have a few wandonazoziva vari genuine. It's not everyone ari genuine out there. Thank you. If you want to follow me, it's at Nikki Bay Official or Nikki Bay the Baddest Backup account, and ku Facebook ku Facebook it's Nicole Rumbi Matongo. TikTok it's Nikki Bay again. Thank you. Right, sorry, inside my ndava namdara. I think ndikuda into two question kati ndozongobvunza mese after mata namdara. I'm going to answer then we no, I'm doing something. Tell me that. Okay, I think from my experience, I think the industry, modeling is very wide and very broad. And once we remove, sara yaka short. So I think there's a lot to explore. And for my creatives, they should be open to explore. Then kuvan vasili industry more viewers. I think it's actually good kuti vasa problematize content inenge chitwa nevamwe vanhu, because vanomhanyira kubva vatongolabela kuti uyakulaza chakadaro, but that is not the case. These things are being done professionally, and hapana munhu ari kutohura kana kuti ari kutobata mumwe in most cases. Unlike unotoona kuti kune dzimwe nzvimbo kwakatopfekwa kuri kutoitwa zvinhu zvakatowanda than ikoko kwamuri kuti hakusi kupfekwa. So I think it's something we can explore. We can't have someone come here with a lingerie company achida model oshaya unotola South Africa. Isuzu muZimbabwe, yet we have a lot of models. So I think it's something that can be supported. Yotoita like yotokula. Alright. Inango question yanga ndinayo, I mean not munoitora say and dangonzwa kupfungwa dzenyu papa in terms of question yangu. After zvikuitika zvaitika aita shoot yake manudzi taona vanhu vabonyora vanhu vaita sei mundarama pusha nudity yaita sei saka munonzwawo sei muchizonzwawo nyaya dzakaita sei dzekuchechi dzisingabvumidze izvozvozvo, and do you go to church munobelieve kuti zviriko here, and dasontsvaya kunzwisa kuti nyaya dzekutadza, do you feel like kutadza kana hakusi kutadza munatso? I think munongondipawo maanswer then turn out. I think I was born in a Christian family. Right. And I know Christianity by level litori average, and it when it comes to zvitatso my Christians takala chinongotatsa, but we have a tendency of picking kuti
icho chitatso ndo chatoda kumboshoropodza nhasi. And also forget kuti kune zvimwe zvitatso zvingave zvitori zvihombe zvinotoaffecta vanhu vakatowanda than zvimwe zvitatso zvatinenge takapika. So inini I think kuti kana ndaita content yangu ndisina wandatuka, ndisina wanda affect, ndisina underage, ndisina wandashanda, ndisina kukumbira, I think kuti I am justified of continuing ndichingoita zvandiri kuita, because I believe kuti chinhu chinogona kutozoisa vamwe vanhu on the map. Chero vanga vasingaiti content iyo, you can get to know Nikki through me. You can get to know me through Nikki because I content you, this other guy is a good actor. Zvinenge zvatofamba ipapo. So I think kuti when it comes to nyaya yekutatsa, zvitatso hatingazvipedzi, zvitatso zviriko zvikungoitwa pameso edu. Alright. Nikki. Yo, yeah, panyaya yezvitatso inangu I feel like paipa ndozoti kana ndiri kushanda newe nyange ungochendida, nyange ungoamisa, never show me or never tell me. Ipapo pandiri kushanda newe ukazoda kurara neni or ndikazorara newe kuti tikazorara tese whatever chataita, ndozvanda kuti chitatso. But if I'm not doing it, then handisi kutadzira munhu, handina chitatso chandiri kuita, so I'm okay. Saka yeah, that's my own point of view. Vanozofamba vachitaura kuti Nikki hure, Nikki azodai, Nikki handitombovateerere because inini personally ndiri kuzvizira kuti handina chandatadzira munhu and kwandiri zvandaita hachisi chitadzo, but rather I did it to kuti ndikwanise kuwana mari, a source of income from kuti ndikwanise kuchengeta mhuri yangu. And it. Are you married? Do you have a daughter, a son? No, I'm not married. Daughter, son? I have a son. Wonderful. Okay. Chibaba matipere ma details yenye kuti Oh yeah, you can find me pa Instagram, Facebook, ndine chinzi Lance Chikodo. Then for the magazine on the App and Issue magazine. Oh, that's yeah. And then the number 0783295214 ndopa ndobatika pa phone nepa WhatsApp ipapo. You can close. Right, I think mRezimbabwe start in topic imwe different, tatine zvimwe zvangati discussa zvataona nga zvakakosha zviri important zviri kuitika but vazhinji vanozviblotika, vamwe vanongona vachizviita but vasina information yakakwana kuti zvingazviite sei, kakune mumwe ada kuzviita but anenge achingofunga kuti maybe maitiro ari kuita iye ndo ari kuita naRumbi, ari kuita naNekki, zvisiri izvo. Muchiti makapedza shoot yenyu makunoitwa enlargement last, but vamwe vacho mune vanenge vachikuinspire, vanenge vachiti no, isu hatizonoitwa enlargement last, maybe you know. And with that we are out.